A Citizen Coalition for Change (CCC) politician, Tinei Munetsi, was arrested last week for allegedly participating in an anti-government protest back in 2019. Ashperi mushe muri Zimbabwe panobva pauya nyaya inosekesa manje yatakuona kuti aiwa mamwe reasons akupiwa fuma arrest ari kuitwa vanoka aiwa these reasons hakuna zvakadaro kuti munhu anoarrestiwa last week nokuda kweprotest yakaita muna 2019. So during this period apapo chii chaitika sanambena mashoko atoona kuti vanhu opposition vari kukepchiwa chisungwa kuti bva like on the bell icon. Tichipinda pana pamupindura vanyora vachiti Munetsi had the run for the Gorongonzi West National Assembly constituency seat on a CCC ticket in the 2023 general elections but lost. The Zimbabwe lawyer for human rights ZLHR described the arrest as an absurdity, accusing the ZANU-PF-led government of intensifying its crackdown on the opposition and human rights defenders, said ZLHR. Saka ndo mashoko atiri kuona panapa kuti aiwa this is just a crackdown yatiri kuona kuti vakomana veopposition aiwa vari kungobatiwa chikepchiwa nokuda kwokutya kuitwa the government yeZimbabwe, the ruling party ichitya kuti vakomana vada kuita crackdown kana kukonzeresa mhirizhonga kana kuti noise kana kuti ruzha but the upcoming SADC summit. All these guys vobva vakepchiwa. So uyo akepchiwa nereason yekunzi aiwa akainvolvewa mugovernment protest anti-government protest na 2019. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu, musana subscribe or like,